Inspiration. Hello, how are you? Kugarisa guys, inyaya yangu ya mukira makumbu. Saka ndisi kugarisa nditi. Handisi kugarisa. Yesa mainandi. Handisi kugarisa guys. Inyaya mukira kumakumbu. Kati mungodwa nyaya iri pano. Hai. Yeah, munzwe nyaya iri pano. Svika 350 ndikufonererei muzvinzwire nyaya iri pano. Inyaya yangu osvikira makumbo andika. Baba nomanya vidi. Nenda pasai pawo ndomanya vidi pasai pawo. Inspiration. Okay. Paper 350 guys. Fonera akudze nyaya. Nani sikuzo stop at gym guys. Kuti mundi distracted nyaya dzenyu dzai. I'm not going to stop gym. Gym andisi kutomira. Mundi distracted hakai. Push. Oh, mrendi bvise ndiki. Na earphones. Hello, SIS MELLY. Boy. Oh, Madi. Right. Ndiripa life. Guys. All right. Pane munhu watiri kutsvaga panapa. Pane nyaya yakaitika. Iri very sad. Muone pakati pedu kumaZimbabweans. Pane post randakanda rine picture yemunhu ari kunzi Shelton. Handiti randaisa I think about 15 minutes ago. Inzwai nyaya iyi. Rondedzera shamwari vakateerera. Nyaya yakafamba so Shelton akatorwa kubva kuZimbabwe nemunhu anonzi Zephanias Ndoga. Iye anonzi Shelton Zinyemba. Saka Shelton Zinyemba atorwa akanga achingonetsera kuti nditsvagirewo basa panguva iyo aigara kuBulawayo. Saka akatorwa kutanga kwaMarch ndobva auya kuno kuQueenstown kuEastern Cape. Ndobva asvopinzwa basa. Pabasa pakatoshanda 2 weeks. Saka pabasa pavaitogara pabasa paiva neimba yebasa. Saka Shelton naZephania vaitogara mumba 1 vachibika vese asi umwe neumwe aine bedroom rake. Saka Friday yemusi wa1 Zephania takapedzera kutaura naye kumasikati vamwe kumazuva rodokawo. Asi mukadzi wake akazenga Mati. How are you? Good. Endiramberi. Hello. Endiramberi. Ndafunga kuti muri kutaura nini. Saka akazenga akutsvagwa nemukadzi wake Zephania. Anga asingachadayiri foni yake. Mukadzi wake ari kuZimbabwe. Zephania anga achangobva kunosiya mhuri yake kuZimbabwe. Anga asingachadayiri foni yake Friday manheru. Ndobva pauya futi vanhu vekubasa vaida kupaka mota. Iye Zephania ndiye anga ari responsible for kuvhurira vanhu gedhi kuti vapake mota since aigara pabasa.
haana kukwanisa kubatika kusvika munhu yaida kupaka mota adzokera. Weekend yese Zefania aitsvagwa kubva nemhuri yake. Saka mukadzi waStefania paakaona kuti murume haasi kubata foni, akabva akwisira Shelton mamessages achibvunza kuti wamboona murume wangu here haasi kubata foni. Shelton aingoputika mamessages ayaya. Saka musi weMonday munhu yauya akazodzoka futi aida kupaka mota. Akatozoita zvekujamba gate, ndipo akanopinda mumba ndobva awana Zefania akangofa ari mumagumbeze make. Ndobva awana Zefania akafa ari mumagumbeze make, asi papilo pake panga paine ropa rekuratidza kuti airutsa. Mafotos acho titori nawo akazotorwa nevakazosvikako vachiwana mapilo ake aine ropa. Shelton hembe dzake dzese akatakura akatiza kusvikana nhasi haasi kubatika. Saka tatichikumbira mhuri yeZimbabwe nemapikicha aiswa vanenge vamuzivawo vamuonawo, chikumbiro chedu vatibatsira tiudze paari. Tinoda kuti Shelton atitsanangurire kuti chii chakaitika pana Zefania chakatiza kana anga asina chanoziva. Ende zvaanoti munhu ari kurwara kana asina poison yakamupa, nekuti madhoktors akazoti atarisa bhodhi iri kunzi munhu akadya poison. Saka takutongofungidzira kuti iye ane zvaanoziva pamusoro pemufi, nekuti ndiye anga achigara naye. Vamwe vanhu vanga vachigarawo pabasa apa vakaenda kudzimba dzavo off musi weFriday, vakatozoshamisika musi weMonday vachizwa kuti Shelton hembe dzake hamuna, nekuti vakavasiya vari vese pamba apa musi weFriday, ivo vachienda kunenge kuoff. Ndo nyaya mamiriro ayakaita. Saka imi makambosangana naye Shelton? Shelton naZefania vanotozivana kubva kuZimbabwe, vaidzidza vere kucollege kupoli yekubulawayo. Ndobva vatozoshanda vese I think kuma-attachments, but kwakudhara sezvo mazuva ano nesocial media vanhu vaingoramba vachicommunicate. Saka akaramba achitongokommunicata naava vaakunoko achivati nditsvagirawo basa, vachibva vazomutsvagira pabasa pavaishanda vakatomupara kuti vachigare naye vachanda vese. Sure. Right, saka imi in person makambosangana naye Shelton? Tisati tambosangana naye. Mapikicha makamaonepi? Mapikicha takamaona Facebook page pake, nekuti patori nerimwe pikicha ravakatotorwa raakaposta papage pake vatori vese naZefania. I think imwe mukomana ndiwo kubasa here ravakatorwa musi wa27 kana ndisingakanganisi 27 March. Sure. Right. So guys, nyaya iripo ndeiyi. Shelton hatisi kupomera mhosva kana wakatarisa. But we just want answers. The family wants to know what really happened. Please, kana wakatarisa kudikira muri kuda closure. Vana vemunhu nemukadzi wake vari kutsvaga closure because you were the last person angane munhu, and kubuda kwawakaita uchitiza nehembe dzako is now confusing kuti wakatizei iwe wanga wagara muchigwa zvakanaka kuti upiwe basa. Ndo pane nyaya yese baba. So please, vanoziva Shelton guys, tokumbirawo kuti muite kuti Shelton uyu kana muchimuziva mutiudzewo kwanowanika, because maphones ake tinawo haasi kudaira funza anyone. Message anoblutika but haari respond, hani muri kuona. So ndo nyaya iripo. On the other hand, I'm failing to understand kuti why would Shelton uyu munhu akabatsirwa oisira munhu poison akati poison. Why? Confused futhi. But kutiza kwakaita is dangerous because iri accident pane zvakaitika hawaitika toida kudzapinda kana kudedza hama dzeshe dzemufi ndo zvaitika. Ipapo ndo patine mubvunzo nambo kuti kana akaona kana kuti munhu arwara kana kuti pane zvaitika akatadzawo here kutsvaga hewo pane kutiza. And imwe question make kusadaira mafoni. Nekuti weekend paaitoisirwa message nemukadzi wemufiuka hapana iziva kuti munhu akafa. Vaitobvunza kuti havasi kubata foni wavaonawo here, iye aiblutika. Aidi kungopindura kana kuti ndakatama kumba ikoko handichagariko. But munhu aitongoblutika wonyara. Shelton zivengu andi? Zinyemba. Anonzi Shelton Zinyemba. Achibva kupi kumusha? Anobva kuBulawayo
vanogara, asi tazombonzwawo nevamwe watachingobvunza kuti hanzi vane purazi kuchifu. Right. Hanzi anobva kuBulawayo ndokwanogara, but vane purazi kuchifu. Shelton Zinyemba. So guys, kana pana anoziva munhu. For now takutomuti mhondi. Because kana usina chawakaita, unomira panzvimbo. Handitika, kutaura nevanhu. Kana kuti ndiyangadi akatodedza ambulance. Pari kuzotora zvinhu zvake obva atiza. Iye akabatsirwa. Patoita kuti tive nemaquestion make ipapo. Saka imakaripota here kesi. Kesi kunoku ku-SIS side vakati havakwanisi kuripota kesi. Hatikwanisi isusu kuvhura kesi, state ndo inofanira kuvhura kesi. State? Saka ndo zvatakutongomirira. Okay. Saka rakavhurwa here? Haina kuvhurwa, nhasi ndo pavanga vachitodaro vamwe vatomboenda kunoita follow up kunzwa kuti vavhura here kesi havasati. Hamena kuti chii chiri kudelay. Okay. So guys, kana muine hanzi Zinyemba inobva kwaGutu ndokune family yavo yose atizivi, but chiripo ndechekuti guys, kana pane achete anenge angozivawo munhu atokutaura nezvake, please get in touch. Please get in touch. Family iwane closure. Anditi right, munin'ina waitapo rega titsvage chandaisa. Kana muine mamwe mapictures, bring more pictures as well. Tirambe tichikanda. SIS MELLY maita basa. Alright, sharp. Right. Ndonyaya yekutanga iyo. Guys, please ngatibatsiranei. Chandimwe chandoda kutaura ndechekudai so. I think maona nyaya yemukomana yemurume anonzi Nyati akapiswa kunoku. Is it deep flute? Ndekuti wakapiswa muZimbabwe. Operation Dudula. Please guys, please. Makugara kunzvimbo dzakadaro idzana Soweto, Tembisa, kupi, please be careful. Be very much careful. These guys, they mean business. Avasi kujoka, Operation Dudula. Apparently, vakangofungira kuti munhu uyu zvariri foreign antika ane futi, because vari kufunga ivo pachavo mupfungwa dzavo crime yese iri kuitwa kuno muSA Mazimba. So vakaenda kumba kwomunhu uyu, kubva vasvika paine mukadzi wacho mukuku imomo deep flute. Vasvika paine mudzimai wacho, kubva vabvunza mukadzi mapepa. Mukadzi ndobva abudisa passport yake, ndobva vataridza. Handiti saka murume anga asina mapepa. Pakabvunzwa murume akabva atiza. Unoona? Ndobva vati une futi, uri kutize. Murume nekuziva vanga vakawanda, vakabva engari mob kai. Vanga vakawanda, vakabva vamudzingirira. Vamudzingirira kudaro, ndobva vamubata. Vamubata kudaro, ndobva vamutaka nematombo, ndobva vamupisa. Muri kunzwa? An innocent man, and who was accused, kunzi ane futi, iye asina. And zvakaitika mumeso memudzimai wake. I just wonder how the wife is feeling right now. I think she's traumatized, watching her husband bent to death. Guys, I don't know. Saka please, zvavari kunyora vakomana ava, I've been following chitarisa zvavari kunyora. Zvavari kunyora guys, please. Ngachikumbirawo guys, please be careful, especially vari kugara kunzvimbo dzakafanana nekumukukuku. Dai zvaigona guys, ibvai henyu kunzvimbo dzakadaro, because Operation Dudula, truly speaking, my analysis in havasi kutargeta maforeigners. Havasi kutargeta maforeigners. These people are criminals, because guys, kune marungu chaiwo maforeigners akazara muSouth Africa muno, kune maChina chaiwo akazara muno maforeigners, my illegal foreigners asitorina kana mapepa, kune maSomalia, kune maGreek. Why are they not going to the same story? Nekuti makadozara ma illegal foreigners ari muimo vanchota business muno ari muimo. Why are they targeting vakadzi vatengesa mabanana? Why are they targeting a fellow brother or a fellow sister who is already poor, staying in a shack? Staying in a shack, it doesn't mean kuti hatorina kana basa. Saka sacho vanenge vachiti munhu anogara mushaki abatorera nderipi. So you can see it is an act of criminalism, guys. This is criminalism straight. Hapambo danzi inyaya kuti anzi vakutorera mabasa, because munhu ari kuzvigarira mukuku, it means kuti ari kwanisa kuafforda 300 rand yerent mukuku. And hence whereas we have people who are owning businesses muno, and asitorina kana mapepa acho ari murungu, they are not even going kunana Sentini, they are not even going kunana Houghton Park, they are not even going kune nzvimbo dzakadaro kuenda kunoataka ikoko. Vari kutageta poor people vandalize, votora zvinhu mabanana anenge achitengeswa, voenda kuzvimatakshop, votora maairtime, votora grocery.
So just to protect yourself guys, vanhu vari kugara kunzvimbo dzakadaro, I don't know kuti ndingakuudzai nditi chii, but dei zvaigona imbobvai, kana dei zvaigona imboendai kumba, please imboendai kumba. Your life is much more important than South Africa. South Africa takakura ichinzi vana baba vedu chinzi vari kuenda vaenda kuwenera handika vachidzoka vachiita makore vari kunoko vozodzoka. Wenera yaitaurwa ndiyo iyi, and saka South Africa will always be there. For now nehondo dzikuitwa nevanhu vasina musoro avo, vana vemarokesheni vasina mabasa, ende vana vada not even scared to kill. Chimbotakurai tundu muende kumba, handiti kana zvanyarara muchadzoka. Please, kana zvanyarara muzodzoka. Hazvibetseri kuramba makabatirira kwamuri kuziva kuti kuri kurawa vanhu, munhu zvamunoziva kuti kuri kuraiwa vanhu hazvishandi. Pakudiwa munafungo apo unoraisa vana, mukadzi uya ndo achatotraumatizika zvakutodaro for the rest of her life, because akona murume akachirohwa, iye akarohwa mukadzi wacho, akona murume achirohwa, akona murume achitemwa nematumbu, akona murume achipiswa. Unoona guys, saka P maigusha maijunior kauchiti kumba unotangira papi, saka chiri nani nechipi kunostragula uri kumba nekupiswa kunoko, chiri nani nechipi kustragula uri muno uchipiswa munomu nekunostragula uri kumba kwako kwekuti unogona notambura but hama dzikusiya, handiti unogona notangirawo panewe ipapo hamene unogona nokutamba uriko. Chiri nani ndechipi chauri kuona, chiri naniwe ndechipi kuti family yako yoluza iwewe. Uyu akafa ari one, mukadzi akasiyiwa, but imagine next time kunogona kutoraiwa family yese, kupisiwa vari mumukuku family yese nevana, oraisa vana nekuda ngonzi ndogona South Africa because kumba kuna kutangira. Let's be genuine guys, let's be genuine, let's be realistic. Kana zvadai so guys kuenda kumba kuri nani, and kana zvanyararo wodzoka, even une permit lara exactly ma areas where are not safe, variko kumba vari kugara sei, tinotyla kudzokera mushako dansi kutangira paka variko vari kuita sei. P my junior chamuti vachamu they watch the face. Africa mucheta hondo yenyaya izvi, uchahonde kuti chero muroad chechekwa chero vanoziva iwo kuti korona kwaunogara vachamumira, because operation Gidula ikai iri kurikuta vana vadiki, handiona vari against malema, handiri kuzviona. Saka vanhu vari against malema vari vazhinji iyouth iri kuti mukutorera mabasa. Saka kwese kuarea kwamuri munhu vemunhu vakaziva kuti muforena avauye ivo vanorumira kuti pakati pane muforena unongona svika pamba pako. Saka right now no one is safe, ndochokwadi, no one is safe, no one is safe. Ngatisanyepera nanzi hatamu vaende kune nzvimbo iyi, because they'll still come, they'll still come, they'll still come. Hani maona kutambura uri kumba kuri nani guys, ndani kutambura uri muforeign land, and vazere maforeigners bro. Vamwe vanotara chinhu chijausika tenzo asi vari varungu. Hamona ende chero vakasunga vanhu vakazvita zvakasikamwa, believe me guys, hapana kwavanoenda, havaende kujera, because magara imimi maforeigner muno haakosheswi, haakosheswi. Saka iwe kana uona zvakakodzera kuti upisirwa kwombuno fine, gara, but kana zvaipa kuona zvaitsoipa dzira kumba, go back kumba, because ichasvika nguva yekuti ndichava kutengesana pamunogara ikoko, ichasvika nguva iyoyo. Handei kumusha guys, South Africa rangove zita iri, hatiri kunyeperana. Kana usina basa rako riri stable, South Africa yakatooma, hatiri kunyeperana guys, ngataurei chokwadi. Kana usina basa riri stable, usina business riri stable, uchitoyanzi ndikungwavha-ngwavha, South Africa yakuenda ichioma. It's no longer that South Africa yatanga tiri 5 years, 10 years back. South Africa yaoma. Even my prices ezvinhu mushop, they should tell you, my prices ezvinhu mushop, ekutiko zvino 2 liters zvemafuta is now going for 85 rand. Zvinowa kudza tikapinda mune mafuta achitenga 16 rand 2 liters, 16 rand. Price yepetrol 22 rand per liter. Manje taitenga 14 rand 22 rand, diesel 20 rand. Panoti December, truly speaking guys, believe me, liter diesel nepetrol petakutenga 35 rand, 35 rand. South Africa yaoma, haisisiri yatoziva yaya,
kwangu kungomerera kungobatsirawo kuti munomba uzoshayiwa kuti aushayiwo fure chingwa maximum auzoshayiwo chipisi yenyama asi mutapa ask me mutaura nevanhu kuwhatsapp izvozvo muwhatsapp mangu mune vanhu about 4 vari kukumbira mari dzerendi kuti ndipost ndikwanzi ndiuye palife ndikumbire mari dzerendi nechikafu ndikati guys truly speaking handiti nyaya life dzakadaro kuti uri kukumbira chikafu nerendi ndizivasira chokwadi kuna chikafu narendi ndozivaa sei plus page ingozi airiposting kana noda kubatsira kubatsira kana pasina vanhu variko izvozvo 4 or 5 ende pandinozodaro manje ndoita kunge ndikuita utsinye hwokuti ndavarambira kasi vamwe vachibatsirwa handi muri kuona position ndendiri ende kuti ndiuye everyday in life nchiti uyada batsirwa guys batsira munhu uyada batsirwa ngatibatsire munhu imimi guys mara chenenge chiwa even I have to think ndiri munhu nyama ndinga nchimboshayiwa kana senti imimi newane everyday mune wane everyday Take minutes and it's a corner to panic. And then this minutes and the corner can have to change for way. South Africa, oh my guys. Sorry, I'm not guys, one night. SIS MELLY diaries. Like I took no more diaries. It is safe. Just fire again, Mangwan and Bamirai. Right in the quando con akuta live installer nini angindo ati pinde muno amna vanhu muno mamna vanhu chandisingade kuti mundistope kuti ndiite life yangu ndistope kuita jimi yangu ndichitaura nemi izvo zvinhu zvasikadi toita ndichiita handika toita jimi ndichitaura ndiisa apari isaka totaura mbogadzira chipasipoti Madam Boss, I see you. How are you, sister? Madam Boss, I see you. How are you? Iri kudi kwa America. Uri kuenjoya wena. Sha, next time ndiso mbegi rako sha tubai test. Ndiso mbegi tinde test. Hanzi ndipo chigubu. Chigubu ndadochiitigwa nemu diaries sha. Ish. Chigubu ndatozokufairira sha. Chigubu ndakatochiitigwa nemu diaries. Ndatochiitigwa nemu diaries ndiye anditira chigubu ichi. Zvakatowanda zvandaitigwa zvakapersonalized zvakatumirwa. I'll show you. So guys, what I'm saying is hande ikumba. Hanmona. Hande ikumba. Hanmona. Kana zvaoma kudai so hande ikumba guys. Hande ikumba. Tozodzoka papaya. Because vakomana vaka they mean business. Truly speaking, they mean business. Maona zvavanyora nasi. Maona zvavanyora nasi. Maona. Hanzi hande ikuzili Swaziland. Kune Swaziland. Kune Swaziland kune Tindeo. You got to hear the phone, guys. Swaziland kune Swaziland Tindeo. What's there?
vanyora kuti havasi kumira ende havasi kudzokera kumashure ende havasi kuvhundutswa. Saka ini pari kunetsa ndepekuti pepa yaguys ka vari kunyora kupeji kwavo kwakanzi Nhlanhla Laxman vari kunyora peji kwavo. Chikundinetsa ndechekuti and vari kutomubhosta vachinyora and the government is not doing anything about it. The government is not doing anything about it. Maybe it's high time isusu tichitaura. I think so. Maybe it's high time isusu tichitaura. And kana vasingaga vasapisa vanhu vedu handitika kana vasingavasavadi ngavachingovatora isusuka we help our own people to go back home. Guys, what do you think? Because this is a serious matter, guys. We are talking about a serious matter pan. And I think it's high time now we need to raise our voices as well. Kana vasingasadi vanhu vedu vekuzimbabwe instead yekuti vapise ngavachitipa vanhu vacho and we will see what we can do kuti vanhu vaende kumba. Tingachatakumbira tisina mari kumabhasi kuti vatsakure vanhu apa pane kuti vapise. Handizivi kuti guys mukuzvona sei. Hamene kuti mukuzvona sei. Because I think young time yekuti we need to if it means kuti guys tinoenda noreason now unogara nawo pasi inangu ndoenda. Andina problem. I will go and sit down nantanta wacho kumudza kuti wona instead of you uchirega vanhu vachipisa munhu to death. Vedu we are saying kana masangana nacho please pasina evidence yekuti munhu akaba even munhu akaba kana takadi deserve kuurayiwa nemunhu. Let the law take its course. You can't take somebody's life. Handiti kuti munonzwa sei. Amenoti munozviona sei guys, because it only needs about 3 socialites, 3 influencers tichange nyaya ishi. Inini I'm willing we sit down na Nhlanhla wachona pane kuti auraye vanhu vedu ngatipake tiendese kuZimbabwe. Handizivi kuti muri kuzviona sei because ndichandoziva this kind of things ndichatanga kuudzwa kunzi anoda kuchita anogona uyu meli uyu anoda kuchita kudii, but I'm thinking about you guys. Wese ari muSA ungandituka ungandivenga usingandisi ungadini, but also your life is at stake. You are not safe muno. You are not safe muno. Nobody tanga kuti imeli anga chiumana anga kuchita head mistress pa Facebook. Andisi head mistress pa Facebook, but ndiri munhu mukuru I can see beyond. Ndokwanisa kuona zvinhu zvaunenge usingaoni imi vana imi. Ndio chokwadi chiripo. Hanoona. So tichitaura izvi negotiating on the table and we are negotiating for everybody including myself. Nokuti ndiri muSA macho. Anditi pane kuti upiswe. Chero wakandivenga zvokusvika mubhonzo. Zvetinani vakusiye. We facilitate kudzokera kokumba. Hanoona. Apana nda kupiswa. Anda kufana kupiswa ndiani guys? Anda kufana kupiswa ndiani? President Idi will not say a thing up. Hata I mean we are waiting to see. We are waiting to see. Handizivi. Pamwacha respond now, President. I don't know. The guy Timbomira. This needs to be stopped. To stop, guys. I see pressure. I see water. But I'm doing it for everyone. I'm SA because right now everybody is not safe. We are all not safe. Ndikuta rashona mukona ndikuta rashona ndiri mujim muno. Makazara vanhu muno. Indogona ndikuta rashona udai sekutopinda pauti tokumbira mapepa ako. It's possible. And because the hate yacho yanyanyisa. And so it's for everyone. I'm doing it for everyone. I'm doing it for everyone. I'm doing it for everyone. Guys, even I'm thinking, but diaries as diaries. If we have people who wants to go home, please talk to us. Guys, ngati take 5 cents vaende kumba. Akauya akanoti ndakuda kwenda kumba. Ndikubva kutika verify zveshuwa. Kuti kubuda mumukuku kune noise. Kana kune imwe nzvimbo. Guys, mari kwenda kumba it's 1.5 chete. Only 1.5. Tinoisa taka apapa kutoti tens inonzi 1 rand inokwana 1.5. Anoenda kumba. Saka na uripo uda kwenda kumba and varipo uda kwenda kumba, please get in touch with us. Isazvaipa muri kunzvimbo idzi deep sleuth ekazara mazimba because mazimba sometimes hatidi kubhadhira futi mari dzerendi dzakawanda. Hamona nai mambokadzi unotanzi mwana pakunesa musoro wakabvepi pakapinda muSouth Africa makauya manje wakanga wachimboisa musoro kupima kuresa wakaona zvagwa muSA ikayo. Guys, zvimwe zvatoda kujustify zvinakana basa guys. Zvimwe zvatoda kujustify zvinakana basa. Kuti anzi kwei asisi nyaya kuramba kuenda. Saka uda kupisirwa muno nokuti kuZimbabwe hauna pekutangira. Hauna pekuisa musoro. Saka uda kupiswa muno. Then if that's the case, go for it. Go for it. Aiwa Simba don't worry, nditori boy. Ndiri bokuno pa handiri safe. Tingati anzi kwai guys mwe mnanenge asina pekunesa musoro. Saka wopiswa muno. Zvini nani kakunorara kumba kunotambura kumba kwenyu. Uchira
kutaura kumashops pabridge kumba kwenyu pasina nokuvhiringa pakupisa munhu zvinhu zvatino justify guys zvinhu zvinhu ngatimbomirai truly speaking ngatimbomirai guys ninanga ndibatsireiwo I'm looking for one socialite anoda kuita partner neni tigare patable nantantalaxi handitika let's sit down let's be on the table timbonzwa kuti chii chavari kuda animona tinzwe because if the government is not doing anything guys if our government is not doing anything and ndo basa rema-influencers iroro that's our job as influencers yes we're not getting paid by people but takazvipira ndi ndo basa rema-influencers tinzwe kuti vari kuti chii nyaya yavo imbori papi and tichisawo zvichemo zvekuti why tikungona muchingoshungurudza vanhu vatema munoziva kuti muno mavana machina maillegal akatowandisa asikatogoni english akawandisa handimachiona I'm willing kutaura naye ina handitombomuvhundukira mukwata I'm willing ndikungoda one socialite one influencer ane voice we sit down one influencer ane voice then you go and sit down motipawo zvichemo zvenyu tosangana patable because this is not correct guys muchapera vanhu tichapera kupiswa wamuno tichapera kupiswa zvina ndifenderwa mwari guys zvina ndifenda gwara because chaitika ndechekudai muri kuona kuti imwe gore riri kutopera manje manje apa gore riri kutama shelton chiyangwa possible shelton yes I can do but nani chitofunga tinika kana tiri vakadzika maybe they can understand us better. I was thinking that with Chiva cards, they can understand us better. Animal. And the hope is a journalist in Zim. Ariku Zim. Abandusa Munarimun and Eseka. Hi. Munarim Eseka. Dukutara Munaninga Arimu essay. Oguchipantono Garwa Pasaka and Chida meeting to Garapas. Because guys, this is not correct. This is not correct. Atina bona patana president vachibura chitaura nyaya iyi yakaitika nezuro guys. Zvokuti nhasi cheko cheko kapaura wa mumwe wako mwana wako president ingade vabuda vachipa speech kudhara vatoti ashuwa kuti what is going on kana vachitumira mabhazi ekuti vana vavo vadzokere kumusha votumira mabhazi. Nothing has been said till now. Hapana chati chataurwa so far. Everybody is silent. Top people are silent. And I know this what I'm saying right now and what I'm saying right now ndikuti donzera meso evanhu vakasiyana siyana vari kuti uyu you know, but it's fine. I am the voice of the voiceless guys. Ndikafana simongoziva magame acho mongomasivawo. Come on, we need people on the ground. We need people on the ground. We need people on the ground, guys. Is there a lesson up there? Is there a lesson? Lolo is Lolo upstairs? Or is gone? No, he's in the studio. Oh, okay. And Shaziri guys, Twitter say, Miran Chandukuza operation Dudula iya inotomera musheka. Munona ti vakaenda ku Yoville. Guys, Yoville aisi nzvimbo yekutambira. Miran ndikudzei. Kune vasingasivi nzvimbo idzi. Yoville ne Hillbrow ne Beria. Adzisi nzvimbo dzotunotambira uchienda kunotaura zvaunoda. Korowa munhu. Chero uri munhu muno kunorowa munhu kunorewa munhu guys. Ndokunogara nhubu dzose. Ndokunogara nhubu dzose ndokune futi dzese. But operation Dudula yakapinda muYoville guys ikavharisa. Muri kunzwa hanzi vakasviba kuzara chese. Manigerians ane nharo guys. Nigeria kwakazara manigerians anotengesa mitoriro. Anoona manigerians ane nharo. Avaite tambo hasta kwakamira. Imi munozviziva guys. Avatambo hasta kwakamira. Manigerians vanobuda in numbers ende vakabatana. Vanhu vaya vakabatana. Vakabuda vanobuda in numbers. Panotoitwa hondo panofiwa mutu xenophobia igorerere. Paifiwa mzosa fire by fire. This time guys that's what mtishana. Hanzi vakauya vari more than 1000 kuzadza kusviba vachivharisa. Muri kunzwa vachivharisa. Pane mukadzi anosupply anosupply ingredients anoshandisa kubika mafuta anobva kuCameroon. Saka ndoenda kushop kwake ndichinotora. Ndakaona akavhara shop. Akati hakuna kumira zvakanaka. Takavhariswa ndikati munomu zvikanzi mwete zvokutamba iwe. Andimaona. JJ Juma, we are not talking of the ambassador right now, we're talking of the president. And can I shout whoever assign whether assign ambassador, cannot assign an Atina Chatawana Chatawa, Saka, we should to the president. And to the president, government action.
everything starts nababa vemumba handiti baba ndomusoro wemba saka chitokudzosera nyaya kuna baba musoro wemba kuti baba vana vakupera munomo vana vakupiswa munomo. What is the way forward? Zvokuti vanozoasaina ani kutaura noti ani katazomuona hanzi police continues to arrest foreigners in deep suit. Chaita pop up pafoni yangu pamusoro izvozvi, chaita pop up right now pafoni yangu. Hani mukona instead kuti mapurisa aite calm down situation vakutotowedzera kufamba chinoka illegal foreigners kudzokera kumusha kwenyu. Mukona, you see what I'm talking about? Hebo, you see what I'm talking about? Izvozvi it popped up kumusoro, yapopa up kumusoro. Izvozvi yapopa up pafoni pangu pamusoro apo. Because ndine zvimaapu zvenews izvozvi izvi. Handimukona zvandiri kutaura, zvandabva kutaura panapa umwe akapindura kuti hanzi tichinda kunoitei, tinotangira papi? Mazviona pa? Lucy hatisi kuti ngaagadzise problem handika, but panguva dzakadai so and anoita voice of the voiceless, anopindira panyaya idzi and onegotiata kuti kana ndikutumira mabuses vanhu vangu ngavadzike kumba. Handi kunzwa hana chanoita chanobatsira kana kuti anonegotiata kuti please pane kuti nguva zvakaita gore riya inga gore riya kwakatumira mabhazi nona Cape Town Joburg vanhu vakaenda kumba wani. Ndizvatiringoda isusu. My phone number Candice 064 895 4837 064 895 4837.